Mhuri yeZimbabwe ava Fadzai Mahere nahopo ching'ono vazviramba vakati published GDP yakapublishwa neZimbabwe inzi GDP yeZimbabwe 470 billion aiwa mafosudzi inhema idzo hakuna zvakadaro. Kana ukasingazivi kuti GDP chi aiwa zvinongoreva kuti the value addition or it is just a measure of the value added through the production of goods and services in a country over a certain period. Sando vari kuti aiwa Zimbabwe value addition yedu i470 billion. Muri Zimbabwe sara muendera mberi nenyaya iyi nokurudzira wasubscriber wolike wotina on the bell icon. Takambochiona maupdates adokupa pano paZim News Live. Fadzai Mahere anouya achiposta picture racho rakapublishiwa zvinzi ndo GDP yeZimbabwe achiti there is no way Zimbabwe's gross domestic product is 470 billion as you stated here. Even if you mean 47 billion, that is not possible. The World Bank puts it at approximately 27 billion US dollars. There is no need to go very far. Just look at the goods and services produced in the economy, money invested by businesses and spending by households and government, and the income of businesses and households. You will see that there is no way your GDP can be said to be 47 billion. Ndo mashoko ari kuita kana Fadzai Mahere achiti aiwa musafambisa nhema muchiti GDP kana value addition yeZimbabwe iri ku 470 billion. Muri yeZimbabwe tudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro penyaya iyi. Musangana subscriber kulike pamwe tuna on the bell icon. Tambochona maupdates andokupa pano paZim News Live.